zvake ndizvo zvinofanira kungoita chete. Oh, sakaiti chi? Chii chakaitika musi wacho? Musi wacho chii chakaitika? Anenge achikwereta Perfume dzereka Muvanhu achiti mangwana tinobhadhara zvinhu kana zvazodai katinonigirikira. Mukadzi ari kwereta maperfume? Kune mamwe mafanzi vamwe vatinonigirikinza. Alright. Saka kuti kwake ndokune kuchibenefita mukuti chi? Saka kwereta kudaro kanhigirikiri kanobvatanga kakunigirikira. Kutanga kutaura zvinhu zvakawanda zviri kudiwa pamba. Nezvimwe zvinhu zvakadai apanenge akukanganoti ane Perfume dzake dzatakwereta muvanhu dzichitaiwa kana tazoona mari tinoita sei? Ndatozopototiwebhozwa mwana wavanenge vasinganetse zvavo vachitanzi chi robhadharawo mbichana. Ipo pakuzoti ndozobhadhara mbichana madheti kanobva awanda. Vanhu vanenge vakuda kamari dzavo. Vada kuti ndihirikine mari andibudisisemwe mari pane zvimwe. Pauya zvimwe andibudisisemwe mari pane zvimwe. Kuramba chidaro kutenga about 20 to 15 years inongo yese awasha hauzombozoona kuti nhasi washanda kana kuti wadidi yese achingonhikikira. Aiwa, but iwe handi wakada mukadzi here? Ndo zvinotoda vakadzi ka iwe ndo wakada zvezvikweretika zvinombofanike achimbopota achiziya zvikwereti kuti zvinhu zvandanhikirikine zvinodawo kunhikirikira tingarambidzi. Eka, but mukadzi anofanira kuchengetwa, ndokuchengeta mukadzi kwacho. Zvangotanga kumutaura chete kuti zvinhu zvezvikwereti unopota uchitawo sei, unopota uchilimita. Ari kuwanza zvikwereti? Anenge akudaka kuramba chiwadza zvikwereti. Apa anenge achizoti ada kudya. Mumba muda kutengwa zvinhu zvekunhikirikira. Saka pakaisa isati shande kabasa rere kunhikirikira. Nekuti anzoona kunhikirikira. Unongotswana kana kuti hamene mari yakawanda zvakadii pazuva. Saka ima musikufara nezvekuita mukadzi wenyu here? Pamwe pacho ndikazoita kuti musura anozoita achiterera. Mwanzo akasamuteiwo atomunhikirikira anotoramba achinhikirikidza. Panga uchitanzi kwake ndokubhenefita ukuti chii? Kusaidhi kwake keikoko ndokuno kuchibhenefita kuti maperfume pamwe kana kuti akadokana zvimupa kuti zvididi tichi atingotaura kuti chakati nechakati ndozvimwe zvikatangotaura chete kuti poto uchiita zvinhu zvako poto zvitawo zvishoma pazuva kuti vhakada kuti pazuva chaiwo unoleka 10 years pazuva. Hatisi vanhu vanonhikirikira. Saka mari yese yawashanda uchatomboioni? Ndakawana musiyo yakabva yatongolenka yese. Saka izotsaona uzojaira kazokuti mari yawashanda hauchaioni. Because ndichiziva kuti pane zvimwe zvinhu chadiwa futi zvachazoramba chingoti abva apa tikupinda futi panext chance abva apa tikupinda futi panext stage. Izvozvo ndizvataura. Kuchengeta mukadzi wakaoma zona. Wakuzoona pota achilimitawo zvimwe. Ai mukadzi wako ka mufanira kumuitira zvaanoda. Zvanoda ndonge mari achiripo kana akataura kunzi mari inodai achipota achiudzawo vanhu ake kuti munoyo pakati musangouye mutididi nekutoti pesa pane chimboito yekudya nekudidi. Aiwa, kana mari isipo kanongoita zvikwereti. Zvikwereti zvacho vanhu vacho ndo vachimbohambonikirikira ivo kana mazuva ari pamperi ndo zvinonekirikira kuti utakwereta nhasi after 3 days munhu akutonhikirikira after 3 days yo pamwe kwake kunenge wakanhikirikira anenge achidiwa zvaanenge achidawo iko zviri tida kusolva. Mari dzacho dzawandisa? Dzawanda kamari dzacho kuti pa 3 days pauti munhu wako asati anhikirikira endi vanhu asingambonhikirikira nachisi chikwereti kecho wautobudisiwa futi ime mari. Isisi ngoti nombokweretikawo but handiite izvo zvokunhikirikira nezvekubva ati 3 days 2 days ndatouya ndatonhikirikira ndatodii. Saka usina budget? Saka budget haisisipo? Aiwa, inobhoita zvechilenka because pamwe pacho inobhoita kuti ichisunga. Unombosunga kumukadzi? Ngoti handina kamunhu kangonzwa kuti haana achaziva kuti irime here mapudi. Kumanje akaramba achiwanza zvikwereti unoita sei? Hapaudonhikirikira tomuudza kuti aiwa pedzera nevanhu vako hausozvibhadhare. Zvikwereti hazvizonhikire unogara kausingadyi kanyama
chinhikirikine hanzi waipopota zvakaipa waingomutaurira ikati angonzwa ka uchinzi hanzi mukomana ari kuchema-chema nenyaya yezvikwereti maperfume hanzi awandisa mbao wani chete munhu wako akatadza kunhikirikina chiti hauito munhu wako amboitawo kana kuyo kana totora perfume inenge akatorwa kuti inenge sandi chipiri munhu atouya kudhara akada mari yake akada kuota akada kuota ka staff angada kuisa imwe staff kamuposition samanje afanika kuita kudai kumamemba ake anofanira kuzvito kunoamwe vanhu matwatorwa ndovanitwa izvozvo twatorwa ndoaneka kubva kuti memba yako unomboya uchididi uchinhikirikina akutonhikirikina but iwa udi kuti mukadzi wako wanhuhirire zvinzwa ndinadzo dzimwe dzekutowana aitongotoro zvakengototisanganisi ini ndendinadzo but yanengada yake ka yaanoda ka kwete yako iyo yake asikana zvinogara kapa zvinhu zvavo inyango ndikadoo kana kungozvidai ndongo because handi kunoziva kuti kune dzeakadzi nedzevarume pane dzinonhuhirira kasime inoda kuakadzi kozitowo dzinonhuhirira sime inoda kuvarume saka yanengada dzake dzekuakadzi ndakasanganisa ini handizozviziye zvo kuti ndeyevakadzi kuti ndechichi ndenda kutongotora munhuhwiro wayo chete vanenda kanhikirikisa aiwa anofanira kuita dzake iye kwete kuti dzako ndodzaanosipreya futi zvobuda iye anongotora chiyo chii chandechaanongoda chete kunhuhwira ndokaanonhikirikinawo mukadzi wako anofanira kunhuhwirira achisvika pavanhu so vanenge achifanira kunhuhwirira saka usamurambidzo kutora maperfume kuita kuzowanzaka ndambopota achimboitawo zvirimo zvididi nekungoramba zvachingodaidza vanhu achingoti zvakati kutangita to mabhizinesmen handi akauzonzi nemari kuna zvai ndakatomudzwa kuti hapana mari anonga achiudzwa nadha uye nemunhu yacho nevanhu vanotamba pane vakadzi vari kutamba navo kuzasi ikoko vakadzi vanotamba naanogara rega ndambomuona panze apa nemumwe mukadzi pane mazimbo avo vamwe vanenge vachingokumbidzana vamwe zvemaaini nenhikirikiri chete kuti vanotamba vese ndo paanenge achiudzwa anenge achimwa doro achididi is very dunchen mukadzi anonwa uyo nepfungwa dzake dziri nhikirikini dzikaaproche munhu kuti hanze zvakati because zvaanohanamba make nezvinwa zvakatakatosiyana saka mukadzi anonwa doro haaite kwamuri kwandiri doro ndakagara ndidi but mukadzi anofanira kunhuhwirira sha iyo takamboramba inga takatotora nhikirikini asi vanhu vake ndavasavha wati 3 days ndatouya kabva akada mari yake sada kuti azoya after madays mangani nyango kana wamboonana kana unyakodiwa zvinhu zviri nani anzi wakaminyira mukadzi roko ka unzwa imi kutaurwa nyaya wakamuita sei mukadziyo imwe nyaya imwe nyaya iyi wakamuita sei mukadziyo wakatamba naye uchiita sei wakaita sei mukadzi tamesobhu zvakawanda zvatinoita zvakuti ndakazobata guko rikadai alright hairibo but mukadzi anofanira kunhuhwirira zvese zviriko aiwa zvaunospreyayo nezvinospreya mukadzi zvinofanira kusiyana zvinonhikirira tingotaura chete mafanzi ake ndasavha ndikurumbidzira zvezvi alright iripo